tenzi ya kutumane One munondo mumaoko enda sangana ne muyezishinga mira sekamba utari semandu iwa gamba utari semandu iwa gamba sekamba utari semandu kana mungozi chenjera ngwarira usadzokere hakuna chishangu wakani wedi maunga wakunde mira sekamba utari semandu iwa gamba utari semandu iwa gamba sekamba utari semandu enda usatye tenzi aripetko anopatsitsi nekukunyaradza rudo rake sekarizi mugwenga mira sekamba utari semandu iwa gamba utari semandu iwa gamba mira sekamba utari semandu usatye tenzi aripetko anopatsitsi nekukunyaradza rudo rake sekarizi mugwenga mira sekamba utari semandu iwa gamba utari semandu iwa gamba mira sekamba utari semandu. Apo pasara vera ndinoenda kumusha uko kufa kunopfeka kusafa nichamziva mponesi apo achazouya iye anondigashira kumusha nichamziva apo ndichazomira naye nichamziva nematanzi mumaoko ake ndichazofara kwazvo kuona usu wake nekupenya kwemaziso akewo moyo wangu kumkudza ngerudo roremutsa anondigadzira musha kumsoro nichamziva apo ndichazomira naye nichamziva nematanzi mumaoko ake ndinotondera avo
vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo. Apo Jesu ouya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, nematadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowi neurombo. Ndichaimba newese rwiyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Nematadzi mumaoko ake. Ndichamziwa, apo ndichazomira naye. Ndichamziwa, nematadzi mumaoko ake. Ndinokwasa mose musara shedu Jesu namuponesi. Pane zinonguva tikuda kuti tidzidze tiri pana madzimambo echipiri chapter 2 from verse ya 15. Tichadzidza nyaya yakajairika stereki, nyaya yaElisha nevakomana vekurumwa namapere. So inyaya yekuti kazhinji kacho tinowanzoidzidzisana tichita pane mudhara anonzi Elisha akanga ane utsinye akaurayisa vafana. So nhasi da kuti dzidze tichiona kuti kuElisha zvaimbwa nemakore mangani, vafana vaimbwa nemakore mangani, uye chii chakaurayisa vafana. So musoro wenyaya uchiti vabereki udzai vana chokwadi, kana kuti vabereki garai pasi nevana. So tiri pana 2 Kings chapter 2. Ndichaverenga mavhesi ekuzasi totsanangura nyaya yacho kubva kumusoro. Tichida kudzidza kuona kuti Mwari anoda kuti tidzidzei. So ngatitangire pana vhesi ya 15. Zvakanzi navhesi ya 15, zvino vanakomana vavaprofita vakanga vari paJeriko pakatarisana naye. Vakati vachimuona, vakati, mweya waEriya wogara pamusoro paElisha. Vakandosangana naye vakakotamira pasi pamberi pake. Vakati kwaari, tarirai, isu varanda venyu tina varume vana 50 vane simba. Ivo ngavaende havo kundotsvaga tenzi wenyu. Zvimwe mweya waJehovha wamukwidza ukamukandira pane rimwe gomo, kana muno mumwe mupata. Iye akati, regai henyu kuvatuma. Asiwo vakati vamugombedzera kusvikira anyara, akati, tumai henyu. Naizvozvo vakatuma varume vana 50 vakatsvaga mazuva 3 asi havana kumuwana. Vakadzokerazve kwaari achiri paJeriko. Iye akati kwavari, handina kukuudzai kuti regai kuenda here? Zvino varume veguta vakati kuna Elisha, tarirai henyu, nzvimbo yeguta yakanaka hayo sezvamunoona, ishe wedu, asi mvura yakaipa nenyika haibereki zvakanaka. Iye akati, ndivigirei ndiro itsva mugoisa munyu imomo. Vakamuvigira. Akaenda kuchitubu chemvura akadira munyu imomo. Akati, zvanzi naJehovha, ndarapa mvura iyi, hapazobvipo rufu kana kusabereka. Naizvozvo mvura ikarapwa kusvikira nhasi zvakataura iye Elisha. Zvino akabvapo akaenda Bheteri. Akati achikwira nenzira, zvikomana zvikabuda muguta zvikamuseka zvikati kwaari, iwe nyamanza kwira, iwe nyamanza kwira. Iye akacheuka akavaona, akavatuka nezita raJehovha. Ipapo maperekadzi 2 akabuda mudondo, akaparadza vana 42 vavo. Akabvapo akaenda kugomo reKameri
akabvapo akadzokera Samaria. Deno Mwari anga akomborera kwerengwa kweshoko rake. Ngatinamate. Baba vari kudenga, tinokutendai muri Mwari, tiri vana venyu. Tava kuvhura shoko renyu, taverenga Mwari, tibatsirei kuti panodudzirwa deno Mweya Mutsvene ungavawo unotungamira. Taurai nesu Mwari, tibatsirei kuti tive chisvikawo perfection yaKristu Jesu. Dai Jesu angarama matiri apo munyika ino yaipa kudai Mwari, tibatsirei kuti kuburikidza neshoko tigoshandura tiende pane kumwe kutenda. Tanamata, amen. So makaverenga nyaya iri pana madzimambo echipiri chapter 2 enyaya Elijah naElisha. So nyaya inotangira pavhesi ya1. Elisha achifamba na Elijah vari 2. So Elisha akanga achiziva kuti Elijah apedo nekutorwa. So achiziva kuti Elijah apedo nekutorwa, panobva panzi zvakanzi vakanga vari pai, vakanga vari paGilgal. Vari paGilgal zvikanzi naElijah, shamwari Elisha, chiisara panapa, Mwari ane zvaandituma kuti ndinoita pai paBethel. Zvikanzi naMwari wangu mupenyu, handisi kumbokusiyai chi, handisi kusiyai panapa. Zvikanzi handeitese pai, handeitese kuBethel. Vasvika kuBethel, ndobva vasvika vataura ikoko. Vane vaprofita ndobva vataura zvikanzi, imo hamusi kuziva here kuti Mwari anoda kuti atore ani? Anoda kuti atore Elijah. Zvikanzi ndinozviziva. Ndokubva Elijah ati kuna Elijah, chisara panapa paBethel ndiyambuke ndiende Jericho. Zvikanzi naMwari wangu mupenyu, handimbokusiyai muchienda. Ndokubva vafamba, ndokubva vaenda vese kupi? KuJericho. Vaenda vese kuJericho. Zvikanzi shamwari, chisara panapa, sara panapa ndiyambuke ndiende kupi? Ndiyambuke Jorodhani ndiende. Mwari ane zvaandituma, naMwari wangu mupenyu, handisi kuzokusiyai panapa. Ndokubva vaenda, ndokubva Eria bvisa bhatya rake, ndokubva rova gungwa, gungwa rakavhurika, vakayambuka. Vayambuka, zvinobva zvanzi vachifamba, zvikanzi vari kufamba vari 2. Hapana vanhu vanonzoimba kuti Eria aenda nengoro yemoto. No, Bhaibheri rinotibuditsira pachena zvikanzi ngoro yemoto wakauya wakavapatsanisa, because vaifamba closer to each other. Wavapatsanisa ngoro yemoto. Eria pari kujambira uku, Elisha achijambira uku. Zvikanzi chamupupuri ndobva chatorani? Ndobva chatora Elijah. Elijah akaenda kudenga. So Elijah haana kuenda kudenga nengoro yemoto, Elijah akaenda nechamupupuri. Panaka kapa vatendi. So pane nyaya hombe ndepanapa. So pari kunzi panapa, zvakanzi zvoita sekudaro, Elijah atorwa nengoro yemoto. So atorwa nechamupupuri, ngoro yemoto yavapatsanisa. Hanzi akanga audza kuti Elisha unodezwa Elisha, I want double portion of your power. Ndoda times 2 simba renyu. Zvikanzi wakandiona ndichienda, ziya kuti zvapiwa kwauri. Then Elisha ndokubva aonani Elijah achienda. That means akanga apiwa double portion, kana times 2 simba raElijah. So apiwa times 2 simba raElijah. Pana vanhu vakawanda vasinganzwise times 2 Elijah chi. Times 2 simba raElijah rigati pabate pamberi. Ngatange tatsanangura apa. So zvaitika sekudaro, Elijah aenda kudenga. Elijah aenda kudenga nechamupupuri. Hanzi panapa, hanzi Elisha anonhonga bhatye, ndobva anhonga bhachi rani, ndobva anhonga bhachi raElijah, ndobva anoyambuka, bva anorova kuti gungwa, bva ayambuka. Ayambuka gungwa ndobva asvika paJericho. Asvika paJericho, hanzi paJericho vakanga vane mvura yaisanwika yaikonzeresa zvirwere. Elisha akairapa mvura iyoyo. So pane nyaya ndepanapa. Batisai panapa, zipirwa neshoko. Zviri kuitika panapa ndezvekuti Elijah ari kutorwa, in fact, all right. Vari kubva pari kutanga chapter 2. Vari kubva panzvimbo inonzi Gilgal. Vabva paGilgal, from Gilgal vari kusvika paBethel. From Bethel vosvika paJericho. From Jericho voyambuka Jorodhani voenda outside. So Elijah ari kutorwa ahead, kana kuti across Jorodhani. Elijah ari kutorwa vayambuka Jorodhani. Likewise, funda pana Deuteronomy chapter 34. Moses anofa pana Deuteronomy chapter 34. After the next book after Deuteronomy is Joshua. Joshua chapter 1 verse 1 and 2.
yakati, zvino Mozisi muranda waJehovha wakati wafa, Jehovha akataura naJoshua mwanakomana waNani muranda waMozisi akati, Mozisi muranda wangu wafa, zvino simuka iwe uyambuke Jorodhani urwu, iwe navanhu ava vose muende kunyika yandinovapa ivo vana vaIsraeri. Saka Mozisi ari kufira beyond Jordan. Afa beyond Jordan, Mwari ari kuti Joshua chiyambuka Jorodhani, wayambuka Jorodhani upinde unotora guta randikapikira vanhu vangu. The same way Moses ari kufa, kuri kufira Moses beyond Jordan, ndo the same place iri kutorwa Elijah. Ambenkamupabata. Saka tiri kuti panapa Jorodhani ndepanapa. So panapa Elijah na Elisha vari kucrossa Jorodhani. Vacrossa vauya kunoko. Elijah ari kutorwa across Jorodhani. Kana muchibva nedirection yekuEgypt, makananga Canaan, maitanga masvika mocrossa Jorodhani mopinda. Mapinda mayambuka Jordan. First city yamaiona was Jericho. Which means panapa kuri kufira Moses neri kutorerwa Elijah vari kutorerwa outside kana kuti beyond Jordan. So pari kutorwa panapa verse 1 and 2 yaJoshua yatiudza kuti shokanzi chiyambuka Jorodhani upinde unotora nyika iyi. So waiti wakayambuka Jorodhani, the first city yawaiona was Jericho. So meaning kuti Elisha paari kuenda kana kuti paari kusiya, paari kupatsana naElijah, Elijah aenda kudenga. Paari kudzoka achiyambuka Jorodhani, the first city yawaiona the city of Jericho. Which means pari kufa Moses afa, Joshua ari kutanga kuona the city of Jericho. Aona the city of Jericho. Joshua pari kusvika paJericho. Makaringa chapter 6 yebhuku raJoshua, hanzi mwana anobva ati ndakukupai Jericho. Vapiwa Jericho, panobva panzi svikanzi hanzi Jericho yakawira pasi nekuimbira. Yawira pasi nekuimbira. Jericho was utterly destroyed except for the house of Rahab. Jericho yakawira pasi to its ruins, yakaparara. So when Joshua crosses Jordan, when Joshua crosses Jordan and he sees Jericho, his first thing, or the first thing he does to Jericho, was to utterly destroy it. When he had utterly destroyed it, anobva pana 6:26 yaJoshua. Shokanzi pana 6:26, nenguvayo Joshua akavapikisa achiti, munhu unozomuka akavaka guta ire Jericho ngaatukwe. Ucharasikirwa nedangwe rake achiteya nhero dzaro, uye ucharasikirwa nerugotwe rwake kana achimutsa masuo aro. Which means the first thing yakaitwa naJoshua acrossa Jordan was to destroy Jericho. Tababati ndokubva aisa ideclaration kuti ani nani achamutsa guta iri ngaatukwe, mwana wake ngaafe wekutanga, dangwe rake ateya nhero dzaro, kana akupedzisa gotwe rake ngarife. Which means Joshua destroyed Jericho to its ruins. So apa panoda kids. Which means pari kuyambuka Elisha, pari kuyambuka Jordan, ari kupinda obva atanga kuona Jericho. Pari kupinda Elisha, ari kupinda in Jericho as the new Joshua. But pari kupinda in Jericho, Elisha haasi kuita unge Joshua wekutanga, haasi kudestroya Jericho. Elisha pari kupinda ari kutoporesa mvura yaiuraya vanhu, mvura yeJericho. Rather than condemning it, Elisha is rather saving or helping Jericho. Joshua achipinda, paakapinda the first Joshua, he destroyed Jericho. Pari kupinda the second Joshua, anova Elisha, he is rather saving Jericho. Amen. Kana pajeka apa mubvunzo ndewekuti chii chakaponesa Jericho? Kuti bude ipapo handi papa next pari kunzi pari kusvika apfurira Jericho, agara ikoko avabatsira. Handi okubva asvika paBethel. Hanzi asvika paBethel, hanzi vakomana veBethel vanobva vabuda ipapo, ndobva vatanga kudedzera, iwe nyamadza kwira, kuedza kuti iwe nyamadza tera
Elijah ishe wako akwira kudenga, kwirawo kudenga kana une simba sai. So vapana vacho vasina kuziva ndechekuti Elisha was now Elijah Pro Max. Akanga ava Elijah times 2. Because Elisha akakumbira shi double portion ya Elijah. So vapana vacho vasiri kunzwisisa ndechekuti uyu muchinda uyu haasisiri munhu wavaiziva. So makadzidza zvakanaka. Elisha died around 80 to 85 years. And his ministry stretched for 55 to 60 years. Which means, it was the beginning of his ministry. Because Elijah anga chango kids. So takati 80 to 85 takabvisa 60 to 65. Parikusara makore anosvika pai 25 to 30. Which means at this point, ministry Elisha was 25 to 30 years. Elisha akanga atori musenior youth, akanga asiri baba kana kuti sekuru. So ngatibvisei concept yekuti ndisekuru vakatuka wapfana. Kuwapfana vene makore mangani. Word inoshandiswa neBhayibheri kutsanangura ava pachiHebheru inonzi Nierim Kwetanim. Nierim Kwetanim rakashandiswa zvekare pana Genesis chapter 14. Paitsanangura the people were ready to go with Abraham to war. Zvekare aitsanangura Joseph paanga achangopinda muEgypt atengeswa nemadzikoma ake. Which means this age was roughly from 17 to around 20 something. Which means our vapana vakanga vari maambassador. Vanga vatuma form 6 ikoko. Akanga ari maambassador nemusenior youth. So vanga asiri sekuru nevapfana. So chii chakakwadzisa maambassador aya? Chakakwadzisa maambassador aya kana kuti mayouth aya inyaya yekuti havana kuziva munhu waari kudhila naye. So Elisha akanga akumbira double portion kana kuti akanga ava Elijah Pro Max. Kuita Elijah Pro Max kwairevei nakidzwa nepanapa. Elijah akanga ane simba wakomani. 2 Kings iyoyo makaenda pachapter 1. Hanzi mambo Ahazi adonha nepawindo pake. Svakanzi ashamwari vatumira rume dzake enda munobvunza kuna mambo Ekroni chamuka here. Makaverenga Bible commentary chisanangura noti hanzi vanhu Ekroni vainhonga tsono kana kuti vaishandiswa naSatani directly. So hanzi vari kuenda munzira kunobvunza kuEkroni. Svakanzi hanzi Elijah anobva asangana navo zvikanzi Elijah ndokubva ati kwavari. Zvikanzi endai munodza Ahaziya kuti is there no God in Israel that you have gone to the God of Ekron? Because of that you die. Paita sekudaro. Hanzi vanhu vadzokera neripoti zvikanzi koma kunze kudzoka zvikanzi asangana nemuchinda atiudza kuti muchafa mambo. Zvikanzi ndiani? Hanzi akaita sei? Zvikanzi he was Heari. Zvikanzi the way ari Heari chiitai sei? Zvikanzi ndiElijah. Zvikanzi dzokerai munotora Elijah. Hanzi panotumwa captain wekutanga ne50 masoja. Hanzi captain ndobva asvika zvikanzi munhu waMwari. Hanzi namba burukai mugomo mamuri. Muuye tiende tose kuna mambo. Zvikanzi naElijah kana tiri munhu waMwari moto ngabva udenga kupisei. Ndobva vabva moto kudenga ndobva wapisa. Vapauya group rechitu. Zvikanzi munhu waMwari hanzi namambo burukai muende nesu kupi? Muye nesu kunoko. Zvikanzi naElijah kana tiri munhu waMwari moto ngabve kudenga kupisei. Captain wechi3 ndobva asvika zvikanzi munhu waMwari ivai netsitsi pamusoro peupenyu hwangu neupenyu hwevaranda vangu. Zvikanzi hanzi into nofunga kuti Elijah aida kutovarowa futi nemoto. Because Mwari ndakazoti aiwa usatyava chiburuka nawo uende. Ndobva asase Elijah ndobva aburuka nawo. Which is Elijah had the power to command fire from heaven. Zvikanzi ndachinyora. Zvikanzi Elijah was a mere man like you, but ataura mvura yakamira kunaya for 3.5 years. That was Elijah for you. Don't see Vera Elijah. Elijah was a radical man. Da Elijah airarama izvezi. Elijah aisaita zvekunyengerera vanhu. Elijah aita zvekutouraya vatadzi kwete kumbokorekta vatadzi. Tarisai maprofita aBhaari akanzi shamwari ndakupai last warning, choose now whom you will serve. Kana makusada kusevha Mwari ndokubva apedza zvikanzi ngatiratidzane nhasi kuti Mwari ndiopo. Apedza hanzi anouraya maprofita aBhaari. So that was Elijah for you. So kukumbira double portion kwathiwa naElisha, which means Elisha was now as twice as powerful, as twice as dangerous as Elijah was. Choratidza kudaro ndechipi?
kuti Elisha akanga ava dangerous. Makarenga pana second Kings iyoyo, makamhanya inayo kuna chapter 13 pavhesi ya 21. Hanzi vamwe vanhu vanoti vanoedzera vanoti vakutovigawo munhu wavo, vatori panhamo, vari kuchema, hatina musha panyika. Hanzi vatori panhamo, ndokubva maMoabites apinda ataka Israeri. Hanzi maIsraeri hanzi akangoti munhu vakanga vakabata bhodhi, hanzi vakangokanda bhodhi yemunhu iyeye muguva rani raElisha, ndokubva watanga kutiza maMoabites. Hanzi pawakatanga kutiza, hanzi munhu akanga afa paakaguma mabhonzo aElisha, hanzi akabva atomuka. Hanzi amuka ndobva atanga kutotizawo navo. Saka vaitiza hoto yemaMoabhu vakatanga kutiza zvinhu tu. Vaitiza munhu wabva kunochema ari kuvatera nekutiza futi vaMoabhu vashimhanya, showing kuti Elisha is twice as powerful. So vapana ava havana kuzviziva kuti munhu wakanga kudenda nawo he was now twice as powerful as Elijah. So chii chakakwadzisa vakomana epaBheteri, chii chakakwadzisa maambasada kana kuti mayouth epaBheteri chakaponesa vepaJeriko. Saka zvakaitika sezvatamboverenga pana Joshua chapter 6 verse 26. Joshua ataura kuti ani nani anosimudza masvingo eJeriko ngaatukwe. Saka pane muchinda pana 1 Kings chapter 16 verse 34. So pamazuva ake Yeri muBheteri akavaka Jeriko, akafirwa nedangwe rake Abhiramu nguva yaakaronga nheyo dzaro, uye akafirwa nomwanakomana wake worugotwe Segubhi panguva yaakamisa masuo, sezvakarehwa naJehovha nomuromo waJoshua mwanakomana waNani. Saka pane munhu akatombotiraya kuvaka masvingo akanga anzi naJoshua musasimudze, zvakanzi hanzi akafirwa nevana vake sezvakataurwa naJoshua. So chakaponesa Jeriko chakaurayisa Bhetheri chii? Vana kana kuti vabereki vemuJeriko vaiti vakabvunzwa nevana vavo kuti mama, daddy, why is it aya masvingo aya havakwe vanhu havamasimudzi? Kanza shamwari, because Joshua, Mwari kuburikidza naJoshua akati masvingo aya ngaarege kusimudzwa. Pane muchinda akatombomasimudza akafirwa nevana, mwanangu, takavaka masvingo aya tinorohwa naJehovha. So because of mashoko aJoshua akataura kuna 6:26, ndo mashoko aiudzwa vana nevabereki paJeriko. So pese pavaimuka, pese pavairara, pavaipfuura vachiona masvingo eJeriko, it was a reminder yekuti vanangu, masvingo havangwe, because Joshua, God through Joshua akati ani nani anodaro, vanangu ndakavaka masvingo aya munofa. So ana paJeriko vaigara vachiudzwa navabereki. Saka pakazopinda Joshua wechi2, they could identify him, zvekuti vakamubata zvakanaka, vakatoita kuti mvura yavo irapwe, because their parents always taught them about the things of God. Chakaurayisa vakomana vepaBheteri vakafa vari 42, handizive kuti vanhu vanozochamba sei vari 42. Pane imwe mhuri yakatosara isina vana, mhuri yakanga ine boys only chete yakasara isina vana. Why? Because the parents of Bethel did not tell their children what happened to Jericho. Paipfuura paJeriko ingoti ndezvo Jericho izvo hazvinei nesu. Obva vaenda muBheteri, obva vagara muBheteri, vari muBethel. Bethel yanga yanetsa neidolatry. So nemuBethel vaigara muBethel vachiti, because of Genesis chapter 28 pavhesi Genesis chapter 28, Jacob ararira dombo, ndokubva arota ladha ingiro zichikwidza kuenda kudenga, ndokubva dedza nzvimbo yainzi Luz, ndokubva idedza zita kuti Bheteri, kuratidza kuti yakanga yablessed. So because of that, Bethel was blessed. So vafana vepaBheteri vaiti Bethel iri blessed, hakuna zvizoitika kwatiri. So vafana vakasana kuti vaifunga kuti because vanogara muBethel hapana chinoitika kwavari. But Jericho, because their parents always told them kuti Jericho yakadonhedzwa, vanangu, yakadonhedzwa naJoshua, ndokubva apika kuti ani nani acharisimudza vana vake vachafa. Vana vangu, because God says that we will not rebuild Jericho. But paBethel vakafarisa, vakakangana vabereki, vakatadza kuudza vana vavo. Vaingoudza vana vavo nezveladha rekukwidza nekudzika kudenga, vakasaudza vana vavo zvakaitika kuJeriko. Chaurayisa kana chaita vana vasaive kuchechi nhasi, it is because the parents are not telling their children what happened to Jericho.
Vabereki udzai vana chokwadi kuti mwanangu, maziro andoita mushonga, maziro andoita majekiseni, andamedicine yandikaita ini. Ndakagara muchipatara for 5 years mwanangu. Ndakagara gore rese, ndakagara 3 months muchipatara kusvika ndakuzikanwa nemanesi. Manesi ese makaenda pachipatara hapana asingandizive. Ndakagara imomo 3 months. Ndanda kutoziva kuti nhasi ndiani ari pajuti, mangwana ndiani ari pajuti. Tell your children the truth. Vabereki udzai vana chokwadi kuti mwanangu, ndakatomboita mano, sangoudze vana kuti vanangu takamboita, waudziye kuti mari yakapera nei. Mwanangu ndaida vakadzi zvekuti ndakawesta mari yese izvezvo yakaperera kumaintenance. Mwanangu, please, chero zvakaita sei, moyo wako ngausade vakadzi kusvika ikoko. Siura vana. Tell the children what happened to Jericho. The reason why vana vasinga appreciate zvinhu zvamunazvopamba, it is because hamuudze vana zvakaitika kuJericho. Udza mwana chokwadi. The reason why vana vachikombera mota dzavo nedzepa next door, it is because havazivi kwamukabviswa naMwari. Udzai vana chokwadi kuti mwanangu, paunoona izvezvi, pataakudya mwanangu, umwe neumwe ndiro yake. Taita majuti ekudya kuti anodyawo makusendi baba usatoenda kubasa, masikati mai vodyawo ndiwanenge vari pamba, manheru tosheya tese tonorara. Izvezvi mwanangu patakuita plate yake tenda Mwari. That is why we pray before we eat. Udzai vana chokwadi mwanangu, ini nababa wako isusu panapa, mota yauri kushora iyi uchiti if you saver uchichiwa mota dzekunzeko. Mwanangu, tasitomborina mota idzi, tasitomborina chaipo chaipo pekurara. Ngatitendei Mwari nezvinhu zvatinazvo. Children will never appreciate the things they have or the things zviri pamba because as parents you are not telling us what happened to Jericho. Udzai vana zvirikaitika kuJericho. Tell the children the truth. Udzai vana chokwadi chikaitika kuJericho. Chero paiponiswa vanhu Mwari aita hanzi so that you tell your children. Vachibuda paPassover, vachibuda muEgypt, vainzi mozoudza vana venyu. Tell your children. Itsika kana kuti Mwari ada kuti vabereki vazivisewo vana zvakaitika so that vabereki kana kuti vana havapinde musame issue yakapinda nevabereki. Pane maproblems wakasangana nawo iwewe. Udza mwana wako so that maproblems wapanosangana nawo repeated the same mistake yawakaita. Muchaita seko kana kuti an infinite seko yekutambura. Dzinza rese richatambura because of kusaudzana zvakaitika kuJericho. Udza vana sekuru wako vaida vakadzi, sekuru ivavo vaida vakadzi, kusvika pandini ndaida vakadzi. Asi mwanangu, there is power in the blood, unoponeseka. Siya tsika yedu isusu madzibaba ako, utere Mwari, unoponeseka. What saved the children of Jericho? It was because their parents told them of Joshua. They told them of Joshua who had brought down the walls of Jericho. So when they saw the second Joshua, who is Elisha, they identified him because their parents often told them of the Joshua. So no guarantee that mwana wemusabata asi musabata. Antoda witnessing. Just because mwana akazvara akaita adventuring, akaita pathfinding, akaita youth muchurch, it's not because mwana yeye. Haasitori musabata, antoda witnessing yakasimba kubva kuvabereki. Imi musivabereki. Lero Mwari atibatsira mudzimba matiri kugara kuti sevabereki Mwari atipewo the zeal, Mwari atipewo the confidence yekuudza vana vedu zvakaitika kuJericho. Kuti mwanangu, paunoona panapa mastitch ese ari panapa, it is because zvanzi maine mwana wese vari kufa, asi mwanangu ini newe tese tiri vapenyu. The operation was successful. Tell the children, mwanangu, kuti shamiso zita rawakuchinja paInstagram chiti shami babes. Zita kuti shamiso inyaya yekuti iwe mwana wangu wakanga uri chishamiso chaicho, waifanira kufa asi uri mupenyu. Udzai vana chokwadi, Mwari achitibatsira. So deni Mwari atibatsira hama dzangu dzadiwa, kuti Mwari atipe the confidence to tell the children what happened to Jericho. Mwari atipe the confidence sevana kuti kana taudzwa zvakaitika kuJericho tidzidze. Kuno vabereki vamwe vanogona nguva ripo vachiti takazama zvese, what more could I have done for my children? Vabereki vaSamsoni vakatoudzwa kuti musanwe doro, musaite sei nasei, mwana afanira kuitwa sei, haafanira kugerwa. Vakaita saizvozvo, Samuel akazowanikwa
akurara mudzimba dzanani dzana Delilah. You have tried your best Vabereki, but tarisai Samson wacho. Samson magumo ake anozototi Samson anozoremember kufuna Mwari, abviswa maziso nokubva ati Mwari, remember me one more time. Kwa vabereki vakamboudza vana nezvaMwari, vakavaratidza vana avo. Who told their children what happened to Jericho? Trust me, your efforts are not in vain. Eventually, before Samson died, Samson remembered there is God. Mwana ye, because makamudza zvaMwari, chero akapengereka sei, acha remember kunamata kuti Mwari ariko. So vabereki, let us tell our children what happened to Jericho. Isimba ramweya mutsvene kuramba chirangaridza vanhu. Mweya mutsvene haungarangaridze kana pasina zvatikadzidzisa vanhu. Ngatiudze vana zvakaitika kuJeriko, Mwari achitibatsira. So imwe nyaya inotaurika. Panonzi pane imwe nzvimbo pakanga pana vamwe mai vakaenda kumunda nemwana wavo. Vaenda kumunda nemwana wavo. Hanzi mai vanobva vati vakanga nemwana wavo, mwana chavo chakanga chine manzi mashoma shoma. Mwana wavo akanga ana about tingangoti roughly about 9 months. So mwana ari mudiki, hanzi mai vachisakura vanobva vasiya mwana pai, vanosiya mwana pasi pemuti. So vasiya mwana pasi pemuti, hanzi vanobva vatanga kukontinya vachisakura. Hanzi bva zora rega nditore mwana ndibodzokera kumba ndinodya ndodzoka ndopedzisa ndima yangu. Hanzi mai vanoti vadaro, ndobva vadzokera bva vatarisa mwana bva vaona pasi pemuti apa sisina mwana pawamusiya pamumvuri. Ndobva vatsvaga mwana kwese, vatsvaga mwana ndobva vamushaya. Ndobva mai vatarisa ndobva vaona mwana ari mumuti. Asi muti mwana anga akabatwa netsoko. Mai ndobva vaedza kunegotiata netsoko. Tsoko ndipe mwana wangu, tsoko ndipe mwana wangu. Asi tsoko imuka. Tsoko haigoni kuita sei? Tsoko haigoni kutaura kana kunzwa. Hanzi mai ndobva vatanga kustresska, ndobva vamhanya kuvillage kumusha. Vanosvika hanzi speed yakasvika nevanhu vese vemuvillage vakatanga kuvatera vaida kuziva nyaya iri kuitei. Ndobva vasvika pamberi pachief, hanzi chief, ndo nyaya yangu iyi. Mwana wangu atorwa netsoko, izvi zvari muti. Ana chief, no problem. Ana chief, nyanya inetse mama, tichatora sniper wemuvillage munomu. Anogona kuridza pfuti. Achatora pfuti yeshiri obva anopfura achanopfura tsoko. Kana apfura tsoko, mwana kana akudona, goalkeeper wemuraini munomu anonzi Hugo ndiye achagama mwana. Vanhu vese ndobva vaombera, hanzi powerful. Mambo ane uchenjeri. Hanzi vanobva vatakura, ndobva vatakurana ndobva vaenda kumunda ikoko. Hanzi vasvika kumunda, hanzi village yese yakaungana, vanhu vese vada kushamisika. Hanzi sniper ndobva asvika, sniper ndobva arara pasi nedumbu. Ndobva ati handisi kunyatso, ndobva abvisa maglass. Sniper ndobva atarisa. Hanzi sniper anobva ati mama, handisi kunyatsoona ini, tsoko ndeipi mwana ndeopi? Mai vakanga vakajenga maziso nemusodzi, so vaisinyatsoona tsoko ndei mwana. Hanzi aiwa mwana ndoi tsoko. Hanzi aiwa mukwasha ingoitai zvamaona. Sniper ndobva ati pa. Sniper ndobva auraya tsoko. Auraya tsoko, mwana ndobva atanga kudona. Mwana atanga kudona, vanhu vatanga kudedzera Hugo. Hugo ndobva agama mwana. Asi vanoona bhora munoziva imi, kana kipa akagama bhora anokurumidza akika. Hugo akabva akika mwana ndokubva afa. Songs of Solomon chapter 2 verse 15. Songs of Solomon chapter 2 verse 15. Tibatirei makava maduku asati aparadza munda yedu yeMuzambiringa. Malitu habits achatipotesa kupinda denga. Zvinhu zvidiki kungotadza kuudza vana chokwadi. Kutadza kuudza vana zvinhu zvaita kuti isusu pamwe chete nevana vedu tizotadze kupinda denga. Tell the children what happened to Jericho. Udzai vana zveukuru hwaMwari. Hapana semoni ichaparidzwa kuchechi ichaendesa mwana wenyu kuchechi kupfuura semoni yamunomuudza imimi. Dino Mwari atibatsira, ngatipinde panguva yekunamata. Baba vari kudenga, tinoda kutendai. Muri Mwari tiri vana venyu, tadzidza nhasi. Tibatsire sevana Mwari patinotsanangurwa nevabereki kwavakabviswa naMwari. Tirambe tichikutendai. Makataura makati Jeshuruni akazokora, iwe akakora ukawana mafuta, ukakanganwa Jehovha ukazvidza dombo rakakuita. Tibatsire Mwari sevabereki, kana matibvisa pane imwe nzvimbo, matisa pane imwe nzvimbo.
tibatsirei kuti tisakangana kwatakabva, asi tiudze vana vedu kuti Jehovha ndokwaakatibvisa kuIjipti. Isu sevana Mwari, kana taudzwa nevabereki kwawakabviswa naMwari, dino tingakutendai, dino tingatsiurika, tingakuteerai. Zvaita zvapera shosho chedu chikuru kuona mazita ambukire upenyu. Toenda kudenga isusu vana pamwe nevabereki vedu. Tanamati amen. Ndinodari mire moto rakapenyera vachene rakaita vadedenga nekushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama wakapfawisa Pauro wamupa simba redenga simba makapa Elijah harichipo ere nasi rakapenyesa Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera ikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirei mweya wenyu tenzi tondera ikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirei mweya wenyu. Obumaindi fambenemi Sezakai tainoki mumateru okorangu nditauri ranenemi kananzira yoshaikwa divumeidi fambenemi handingambo fambideka duturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondiedza eseaya matambudzo tenzivumaindi fambenemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakarandi one Zioni tenzi vumaindi fambenemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakarandi one Zioni